Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Hei, pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Mudzimai wangu iye ane makore 34 years ekuberekwa. Saka amai vangu kubva zvavakangoziva kuti mudzimai wangu iye mukuru kwandiri, havana kuzombogara vakamufarira. Patakaenda kumusha pane zvakawanda zvakaitika. So I am caught between my mother and my wife. Takazoti tadzoka kuno kuSouth Africa izvi zvakaitika like a long time ago. Patakasangana inini nemudzimai wangu ndikazokasika ndaenda naye kumusha ndichida kunomurakidza vabereki vangu vakasakwanisa kumugamuchira. Mudhara havana havo problem, vanotogara vachitotaura nemuroora wavo vachingoti shinga zvichanaka chete, but kana vari saamai hameno kuti kukura here vanototi havatodi kana kumuona, vanokwanisa kutomuitira mavoice notes vachitomutuka. Saka patakaenda kumusha mudzimai wangu tichizodzoka kuno kuSouth Africa akabva achizoti ainge aine chimwe chipfeko chake chemukati cheblack chaainge asingaoni. Akachitsvaka kwenguva refu ndokubva achizongonyarara zvake. Fast forward mukoma, takazoenda pane rimwe sowe ndokubva ndachizotanga kuprofitiwa. Saka madzibaba vaya vakabva vachizoti kwandiri, iwewe amai vako unofanira kuti unge uchivabvunza kuti chipfeko chemudzimai wako chiripi. Saka pandisiri kubvumirana napo, even though mudzimai wangu iye kutaura kudai akatonditsamwira, hasi kutoda kana kutotaura neni. Ndakati dai kwanga kuri kunzi madzibaba ava vakandiudza nezvekuti chipfeko chako wakachishaya chakatorwa naamai vangu, dai anga ari munhu ari neutral. Please do not judge me, ndibetsereiwo kana ndiri wrong motondibatsira. Dai anga ari muprofita ari neutral. By neutral I mean munhu wekuti anenge asina zvaanenge akamboudzwa, because munhu wacho uyu watiri kutaura nezvake atori wehukama, but hausi hukama hawo hwepedyo. Saka mudzimai wangu iye akaudza hama dzake dzose, ende ndingangoti hama dzake idzo dzaakaudza dzinogara zvikare mulocation imomo matinogara. Nyaya yacho yakatombonetsa. Saka uyu muprofita uyu akazouya kuno kuSouth Africa. Saka takabva tachizongoendawo mushure mekunge mudzimai wangu anditi anobatsira. Hanzi ndozvaakatoregedzera kuenda kuchikoro izvozvo zvekubatsira vanhu, because anotobva kokumaraini ekwavo, vanongomuti muzukuru but ukama usiri hwepedyo. Saka achizonondipa chiprofita ichocho, mumwoyo mangu handina kukwanisa kuchigamuchira, uye kusvika pari nhasi handisi kukwanisa kuti ndige ndichichigamuchira nekuda kwekuti munhu wepedyo. Zvimwe kuda nyaya iyi akatoiudzwa zvake. Saka handizivi kuti ndozvifambisawo sei. Handina kana umwe wehukama wandainge ndakambozivisawo kuti mudzimai wangu patakabva kumusha iye anoti akashaya chipfeko chake chemukati. Kusvika pari nhasi handina wandati ndazivisa, but hama dzake dzose dzinotozviziva kuti amai vangu vakamubira chipfeko chake chemukati. So handizivi kuti ndingazvifambisawo sei. Ndakatombomuudza kuti hazviite kuti ndingobvunza amai vangu, because inenge itoriwo mhosva yaunenge wava kutoda kutoti ndige ndichipara iyoyo. Kunyangwe hama dzako kana dzikangoenda dzikangonobvunza amai vangu kana pamafoni, vanenge vava kutondiparira mhosva, because kana kuri kunzi amai chokwadi ndozvavakaita, ndinofanira kutoti ndige ndichitotanga ndazivisa vana sekuru. Imi mobva machizotaura nasekuru tikatombotukana nevamwe tsano pamusoro payo nyaya yacho iyoyo, vachinditi ndiri kudhifenda amai vangu. Kana ndiri wrong ndibetsereiwo muri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pari very complicated, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, mukomana chimuri sei, my husband's money it comes from rituals. Iye anofanira kuti ange achizouraya huku idzi anodziuraya dziri 30 after each and every 9 days.
then anoti kana aslota huku idzodzo anofanira kuti ange achizoenda kumakuva ikoko anonorarako after each and every 3 months. Pazvakaitika pekutanga, I could not even believe kuti it was happening. Kubva zvandakatanga kufambidzana naye apo pandainge ndichiri kuBotswana, akabva anditi ndinoda kuti unge uchiuya kunoko. Nenhamo yandainge ndiinayo, ndakabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichienda hangu kuZimbabwe, ndokubva ndachizodzoka kuno kuZimbabwe, but akamboramba kuti tinge tichigara tose. Ndikati it is fine. Saka ndaiti kana ndikaenda kumba kwake for a sleep over, ndaibva ndaona kuti palon panenge pakazara neropa. Ndaimubvunza, then he will just brush it off over ati meno zvimwe kuda imbwa dzanga dzichirwa, because imbwa dzacho dzimwe nguva hamutorari, dzinenge dzichingorumana chete usiku hwose. Saka mushure mekunge ndabvisirwawo zvimari, ndokubva tachizotanga kugara tose. Akabva achizondibudira pachena, akabva ati iye akaromba. Musi wacho apo paakandiudza kuti akaromba, akabva ati nhasi izuva renhamba 9. Ndikati ko zuva renhamba 9 zvinoreva kuti kudii? Akabva ati kwandiri zvinenge zvichireva izvo kuti kana riri zuva renhamba 9 ndinenge ndichifanira kuti tige ndichizouraya huku 30. Ndo ropa ramainge muchiona madam Palon. Takabuda tikabva tachizoenda tikanotenga huku, ndokubva tachizodzoka nadzo huku idzodzo. Akati ndibatsire mudzimai wangu. Ndakamubatsira kudzislota. Takadzislotera Palon. Tichidzislota kudaro mukoma, ndaitonzwa kutoti painge paine zvinhu zvainge zvakatikomba, zvichiita sekunge zvainge zvichida kudya huku idzodzo dzatainge tichislota. Kana imbwa hadzina kana kuda kumboswedera padhuze, dzainge dzakagara dziri nechekure dzichirakidza kuti dziri kutya zvinhu izvo zvainge zvakatikomba. Ndaingonzwa mamwe masaunzi kurakidza kuti pane zvinhu zvadziri kuona imbwa idzodzo. Apa ndiri kutaura nezvemabulldog. Pane mabulldog anokwana iwo kuita 4, but ainge achirakidza kuti ari kutya zvacho zvaainge achiona. Tapedza kudzislota huku dziya, takangodzisiya ipapo. Mukomana asvika chivanhu chiripo. Imbwa idzi ndakadzitarisa ndichiti zvimwe kuda kana tazopinda mumba dzichaenda dzobva dzachizonotanga kudya huku dziya dzatainge taslota tikangodzisiya dziripo palon. Mukoma ndakangofuratira ndichinogadza mapoto pastovhu, ndichizodzokera ndichida kunoona kuti huku dziya dzainge dzichiripo here. Dzese mukoma huku idzodzo dzainge dzatongonyangarika. Ndakamubvunza akabva ati zvinhu zvacho izvozvo zvinomupa mari zvainge zvatodya huku dzacho idzodzo. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma Nashi iye anotopota achitoenda achinorara kumakuva. Akangonditi isecret yekuti haufanire kuti unge uchizoudza shamwari dzako kana kuti hama dzako, but zviri kundiremera mumwoyo. Dzimwe nguva handirari, ndinenge ndakangosvinura kudai ndichiti mari zvechokwadi ndakaroorwa nemurume ane mari, but handina peace mumwoyo mangu. Zvinhu zvacho dai kwanga kuri kunzi akandiratidza so that ndige ndichiziva. Apa ndinototya kuti ndinge ndichirara ndiri ndega. Mukoma Nashi ndiyo secret yangu, ndibetsereiwo please. Ndoita sei kunamata? Ndakanzi hauchafaniri kuti unge uchienda kuchechi uko kwaakandiwana ndichienda kuchechi ikoko. Ndava kuenda kune imwe chechi iPentecostal. Nekuda kwake ndakazotongoziva kutoti ingoriwo Pentecostal wo chechi yefake, because akanditi haadi kuti ndige ndichinamata kuchechi kwekuti muchechi imomo munenge muchiitwa zvechokwadi. Anongofarira chechi idzo dzimwe idzi dzenhema. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo I was once a sex worker kumbare uko pandainge ndichiri ne16 years. Pari zvino ndiri kurarama hangu ndiri muno munyika yeSouth Africa, nyika yevatorwa. Ndine murume uyo
wandiri kufambidzana naye uyo ari kuti anoda kundiroora. Ndine makore 21 years ekuberekwa, saka handizivi kuti ndoita sei, ndomuudza here kana kuti kwete. What if he is going to find out? Because kana akazoenda neni kwedu mukoma kwandakakurira, maybe vanhu vanokwanisa kuzomuudza. Ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngativabatsirewo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukoma ininiwo I had 3 abortions before marriage. Dambudziko riripo nderekuti I can't conceive, not like andina umwe mwana ndinaye. Mwana uyu ndakamuita apo pandainge ndine 25 years. Ndakangoitawo zvekumitisiwa. Chinondirwadza pamwana iyeye handitombozivi kuti baba vake ndiani, because ndainge ndichingoitawo zvokungodanana nevarume vakawanda at the same time. Saka pari zvino ndine umwe murume uyo wandiri kugara naye, and this man he loves me with all of his heart. Saka ndine makore 33 pari zvino, but ndaedza nepose pandinogona napo kuti ndinge ndichimuitira mwana, but zviri kuramba. Ndodawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti in a situation like this ndoita sei? Should I just let him go, kutomusunungura chaiko, because iye haatori nawo mwana, ane makore 36 years. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndoita sei? Should I just let him go? Ane makore 36 years but haana mwana. Iniwo wacho ndakaita ma-abortions 3 awo akazondikanganisira chibereko changu apa ndagara ndine mwana wangu 1. Ngativabatsireiwo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakambodanana nevamwe pastor paFacebook kwemakore 3. Then I found out kuti he had a wife and 2 kids and he was a pastor. Ndichitanga kufambidzana naye murume uyu akandinyepera kuti he was single and searching. Ainge achishandisa ghost account. Saka ndine mavideos awo andinawo atakazongotorana, tainge tichingoitawo zvisina basa but kwaingova kungokisana. Saka mavideos awa ndanga ndichifungidzira kuti ndinge ndichingomatumidzira mudzimai wake, because apo patakazosangana ndakazoba mafone numbers emudzimai wake. Ipapo pandakazviziva kuti he was a married guy. Ndakangomachengeta mafone numbers iwawo. Ndakangomirira zuva chete. Chakangondibhowa ndechekuti akandinyepera shuwa kuita kuti ndige ndichinyura murudo, not even a sorry. Ndakamubvunza kuti saka plani yako neni ndeyei? Dai akandiudza kuti newe sha I am planning ABC, so that ndige ndichizoziva kuti inini naye tirikumboita nezvei. So one day I'm going to send the wife those videos. Saka secret yangu iri pakuti ndine mavideos awo andakatora akanditi delete. Ndakangoita sekunge ndadelete. Manje ndinoshandisa iPhone kutoti ungochienda kune recycle bin kutori kure, especially kana uri munhu asingashandisi iPhone. Haungambofi wakamawana ma recently deleted files. So ndakamachengeta. After ndazodzokera kumba ndokubva ndachizorestore mavideos ose awo atakatorana patainge tiri kulodge. Zvinoita here kuti ndige ndichimutumidzira mukadzi wacho uyu, kana kuti ndimbomumirira ndione kuti iye murume uyu ane plani neni here, haangambondishandisiri mahara. Kana iri iyo style yake yekuti anonyenga vanhu nemaghost account, manje inini paasvika pano ndipo panonzi pabus stop achatondiroora chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Tikuraramawo tiri kuno kumhiri kwaLimpopo kuno kuSouth Africa. I want to confess kuti I faked a paternity result to protect my marriage. Ndakabatsirwawo ne this other woman whom I went
to the same university. Me and my husband, we are both working professionals. Saka ndakambochita mukoma, like after we had gotten married, I cheated on my husband. Mwana wekutanga hasi wandakapiwa nemurume wangu, mwana wandakaita nomwe murume muSouth African. He knows it and he takes care of our child. Saka murume wangu akazongotanga kuti hey, we must do my paternity test. Hey, ndakamuudza kuti ndo nyaya iripo. Munongoziva kuti maSouth African ivo especially varume havana basa nevana vavo, like vanongoti mwana irresponsibility yamai, even though achiuya achizondipa mari achinditi mari unofanira kuti unge uchizopa mwana, but like haatomborina kana basa nazvo. Akatoti it is okay because atoriwo nevana vakawanda vemusango, a lot of them. So ndakabva ndachizomuudza ndokubva achizonditi the only plan that we can do is to fake a paternity DNA result. Saka murume wangu ndakatongomubatira pachiri pedyo, ndakabva ndatoti ndikuda kutoti ndinge ndichitoenda nevana ava, and yet he was just joking zvake. Ndikati saka you don't trust me, totanga kutopopota. Takabva tachizoenda ndokubva ndachizotora maresults awa. Pandakamatora mukoma, already they had been messed around with one of my best friends, because kwatakatoenda ikoko kulaboratory kwacho, my friend was also handling everything. My husband does not even know this. Ndozva ndakaitawo izvi mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndisevhiseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. It is a secret that I am going to die with. Kunyange zvikanzi akaenda somewhere else, ndini ndinoramba ndinotomira neiwawo maresults andinawo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvinoreva kuti izvo pane vaya avo vamwe vatinenge tichiona pama DNA results vachiramba, munhu anenge akatozviudza chokwadi kuti kunyange zvikanzi ndaendeswa kupi, ndinoramba, handimbofi ndakabvuma kuti maresults abuda ndiwo echokwadi. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi, I caught mwana wangu ndikamuona ari muroom make naticha vake. Ivo vari kuti vanodanana. I am feeling so guilty because mwana wangu uyu, she is still underage. Akabva anditi mama, mari dzose idzo dzandanga ndichiuya nadzo right now ndatova negore mwana uyu achingouya nemari dzimwe dzatinoshandisa kubhadhara rent zvekare nechikafu. Akati mari iyoyo ndiri kuipiwa naye uyu, like naticha vake. Ndakatovawanikidza vakagara pamubhedha. Ndakangonzwawo imwe noise yandisina kukwanisa kunzwisisa, ndikabva ndaenda kuspare bedroom kwemwana. Saka mwana wangu achiri underage and I am letting this to happen. Ndiri kutya kana kuudza kana baba vake, because inini nababa vake we are separated. He does not even care kuti inini nevana taita sei. I am feeling so bad as a parent. Handizivi kuti ndoita sei. Kune avo vachandibatsira, ndodawo kuti mundipewo masolutions. Ndinongoraramawo mukoma ndichiita zvekutengesa. Ndaitofarawo ndichitoti mwana wangu akangwaririra, because anopota achibuda achienda achinoita mapeace jobs, but akatoti mari zhinji mama ndiri kuipiwa naye uyu mukwasha wenyu. Vari kuti vanoda kuroorana. Ticha vacho vari kuti ivo vakaroora mudzimai wavo asiri mhandara. Zvinova zviri zvinhu zvakavarwadza because vakanyeperwa nemudzimai wavo. So handizivi kuti chokwadi here kana kuti hachisi chokwadi. Vari kuti nekuda kwekuti vakaona mwana wangu achiri mhandara, saka vanomuda, vanoda kumuroora. Kana mukaposta ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Ngatisamei kuti titinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, Komana shimakadizvi muri sei? Ini ndauyawo neconfession yangu. Handizivi kuti muchachinja voice rangu here kana kuti muchaita sei, asi haidai identity yangu. Ini ndiri mukadzi ane makore 39. Ndine vana vangu vaviri,
Ine vana vangu vaviri kudai, nyaya yangu yakamira sekudai. So inini mukomana Shi ndakaberekwa ndiri 1 mumba mai vangu nababa vangu. Vabereki vangu vakashaika kudhara, mai vangu vakatoshaika ndine 8 years, baba vangu vakatozoshaika ndagrade 7. Saka zvadaro ndakarerwa namai vamai vangu. Ndarerwa namai vamai vangu, ndakazosangana nemurume akazova baba vevana vangu ndave ne15 to 16 years. Saka zvadaro tichangotanga zvinhu zvese zvazvakarongeka. Zvakazoti tagara ndafunga ndakaita makore 2 ndisina pamuviri, ndopakatanga kutaurisa hama. Saka zvadaro ndakazobata wangu pamuviri, ndikazvara mwana wangu wekutanga ndane 19 years. Saka tagara, murume akanga ari mukuru kwandiri ne14 years, asi nekuda kwebhodhi yake yaive diki, waingoona sekuti mwana mudiki. Ine hangu zvemakore ndandisina basa nazvo, because naye ndangofarira kuti ndawanawo anondida, anondichengeta, anozove baba vevana vangu, ndozvanga zvakakosha. Saka ndazoita mwana wangu wekutanga, murume wangu akange akushanda muhurumende, akabva achinja hunhu, akabva atanga kuita zvemagirlfriends. Mukomana Shi ndaigara ndiri munhu wekuti ndainetsana nemagirlfriends, ndichinoita noise, ndichinetsana nawo, asi aisachinja. Ndaigara ndiri munhu aichema misodzi pamatama nekuda kwemurume, sezvo aiziva kuti ini handisina vabereki, ndisina bhudhi, ndisina sisi wekuti ndinoudza. Mbuya vangu ndaisada kuvaudza because ndaitya kuti vanoita BP. Ndakashungurudzika mukomana Shi, ndaigara ndichichema, ndaigara ndichishungurudzwa nemurume. Ndazoti mwana wangu ave ne4 years first born, ndikabva ndazviti chirege ndiite mwana wechitu, kuti ndingoziva kuti ndaita vana vangu nemurume 1, then ndozoona hangu zvekuita. Ndapedza izvozvo, ndakaita mwana wangu wechitu zvakanaka. Ndaita mwana wangu wechitu ndikati pamwe murume achachinja, sezvo aona kuti ndashingirira ndaimuitira vana 2. Zvakatowedzera. Murume aimitisa iyeye, murume aihura. Mukomana Shi taigara mukembi semunhu aishandira hurumende, but ndaishaya kana pekunyarira, ndaishaya kana pekufambira, kuti kwavadai vanzi baba vekwavo vazodai. So zvadaro ndakazogara naye pasi ndikamuti, unoona kuhura kwavo kwanyanya, ndiudzewo kana pane chandinokanganisa, pamwe ndigadzirise, kuitira kuti tigadzirisane zvakanaka. Aindipindura mashoko ekuti ndakave munhu ane bitterness muupenyu hwangu. Saka zvadaro ndakabva ndazomudza ndikati, inini handisisina mafeelings newe, ndainga ndakuramba bonde nekuti ndaive ndaneta nekushungurudzika. Ndikamuti ndofunga kuti zvakanaka kuti tisiyane tiri vapenyu, tiri 5, umwe neumwe ane mitezo yakakwana. Asi akaramba kuti tisiyane. Saka taita kungogara kuti inini handisi kuita bonde naye, iye ari kungoita zvake, inini ndichingoti vondogarira vana vangu. But ndakazosvika pakuti second born akanga avewo ne5 years, ndopandakabva ndaunganidza kamari kangu. Mari aisandipa mukomana Shi, handidi kunyepa, aingoti nyora zvinodiwa zvemumba, unotenga ega grocery. Hembe chaidzo ndaitopfeka kana ndashanya kuhama wandikururirawo, asi une murume anoshanda kuhurumende. Zvinhu zvanga zvakandiomera zvekuti ndakaonda zvekuti mukomana Shi
Ndaiti ndichigeza mvura yaizara pamakomba apa nekuonda chete nekushungurudza uchiti kuudza hapana. Zvazodaro ndakabva ndatsvaga mari yangu ndikatora pasipoti yangu. Handina kumuudza kuti ndatora pasipoti, hamene taitsvagiyo ndobva aona resiti yepasipoti yanga yave muna 2016 ipapo. Saka zvadaro ndobva pasipoti yangu buda ndobva ndamuti ninda kuenda kuSouth Africa. Ndobva akabva aona kuti munhu akanga ave pasiriyasi yekuenda, akabva aedza kudemba kuti ndachinja but inini pfungwa dzangu nemwoyo wangu ndakanga ndatofuratira nekuti ndakanga ndatoora mwoyo. Saka ndakabva ndamuti mwana mukomana anga akura kwezanga kumatenisi, ngatinosara nemwana mukomana musikana ane 5 years, ndikamutora ndikanomusiyira sisi vake. Ndikabva ndauya kuno ndikatanga kushanda. Ndichienda kudaro akabva anditi ngatidzokerane. Saka inini semunhu aida murume wake ndakabva tadzokerana paya, ini ndiri kuno kuti tichibetserana. Andidzokere kumashure mbichana, akanga ane mwana wake wekutanga waakamitisa ini ndisati ndavepo. Saka ini ndavepo nekuzogara ndichionawo kuti upenyu hwenherera mwana uyu mai vake vakazenge vashaya kwaaigara. Saka akanga akuchengetwa nambuya mai vamai vake. Saka ndakabva ndamuti ngatitore mwana auye agare nevamwe vakuru vari pamwe chete. Takatora mwana mukomana tikambodzidzisa mwana iyeye. Saka pandakazouya kuSouth Africa ndakanga ndasiya vana vaya vakomana ava vari 2 neuyu mudiki wangu ndakanga ndamuendesa kwatisisi vake kuti anogara ikoko sezvo aiva ari musikana. Ndauya ndakushanda mukomana ndaimeka sure kuti tasodzokerana paya, ndaimeka sure kuti vana vese vawana zvakaenderana. Ende ndaisada kuti uyo asina mai varipo kuti kana kuri kubhadhara fees ndaimeka sure ndatanga kubhadharira uyu. Iye mari yake ndaisaziva kuti yaendepi, but ndaishingirira nditi umwe wangu imba yedu. Saka zvakazoitika ndezvekuti tikazonge tatenga stendi mutauni. Taive tine ruzevha kumusha kwavo. Saka takatanga kuvaka kumusha kwavo. Ndaishanda mukomana ndaigara pabasa. Ndaishanda mwedzi wega wega, ndaisara ndisina kana sendi, ndichitumira mari ndichiti tikuita zvinhu zvedu pamwe chete. Akazoti tapedza kuvaka imba yekumusha, stendi yave kutanga zvestendi yemutauni yave paSilabhu. Mwana wake mukomana uyo yakazenge apedza chikoro ndobva anopindawo basa muhurumende. Apindawo basa muhurumende haana mboshanda gore, akabva ita mukana wekuenda kuUK. Ndopakabva patangira nyaya. Aona kuti ini ndayambudza mwana wake ave kuUK. Akabva angomuka akandisendera meseji akati, ndofunga iwewe neni ngatiparadzanei, nekuti iwewe haudi vana vangu. Nekuti akazenga kuti akuda kutora vana vaakaita ndavepo vaivaya. Ndikati handikwanisi kuchengeta vana vawakaita ndiripo, ndakachengeta uyu because wakamuita ndisipo, ndakangoona wakamuita. Akabva ati saka handikwanisi kugara newe nekuda kwekuti iwewe haukwanisi kuchengeta vana vangu, ndoda munhu anokwanisa. Ndikati asi uri kuziva here kuti ndakanga ndati ngatiramba nekudhara, ukati nekuda kwevana ngatigare tese nyika indoti kudii. Ndikazvionawo zvanga ndakarwadziwa. Mukomana achizvi kusvika pekupedzisira kuti munhu aona kuti ndamuyambudzira vana vake vakura. Aona kuti ndavaka kumusha kwavo, handiendi kunogara kumusha kwavo. Stendi akanga akaisa muzita rake, ndaingoti hazvisese zvoti pamwe chete zvese zvakarongeka.
Saka zvadaro ndakabva ndazongozvigamuchira ndikati it's fine, no problem. Saka ndina chandakatora ndakaramwa zvese zvinhu ndakazviramwa ndikabva ndazvisiya, ndikabva ndangoti chero hembe dzangu nanhasi dzimwe dzichiriko handina chandakatora, but pave nemakore tarambana. Saka pava nemakore kudaro ndazogara Mwari zvavanoita, ndashingirira ndichitamba maraundi ndichidii, ndatenga stendi yangu zvino gore rinoira I think tave nemakore 5 tarambana. Ndopakutuma vanasesi vake kuti nekuti stendi ndakaitenga kusaidhi kwavo, saka paakaenda kusaidhi kwavo akanosvinzwa kuti stendi yangu. Saka akabva atuma vanasesi vake kuti taurai navo tidzokerane, nekuda kwekuti vana chichi. Saka vanasesi vacho vakabva vandisendera meseji vachinditi, saka makazoshinga here kuti makarambana? Ndikati hando zvakatoitika. Saka bva vati mashinga here kuti musha uparare? Ndikati inge wandakavadza kana vachida kuroora ngavaroore, inini hangu handichafi ndakaroorwa, because zvandakasangana nazvo ndaveraiti. Handioni kuti ndichaona mumwe murume futi achazondida nevana vangu ende achazondida agondinzwisisa nezvandiri. Saka vakabva vati aiwa, ari kuti vanokumbira ruregerero pane zvavakaita, vanzwisiseiwo, mudzokerane, musha unoparara. Hatingambodi kuti kuunzwe mumukadzi mumusha. Saka pane nyaya yangu mukomana achindipekuti makore saya angakati achitadza kuroora, achiti anozoda kudzokerana neni after zvaakanditadzira. Mwoyo wangu unorwadza, ndidi kunyepa kana izvezvi ndichitaura ndichirondedzera. Maziso angu anenge akajinga musodzi kuti munhu akanditorera advantage, ndiri mwana mudiki waanoraiti. Tazogara tawirirana, ndashanda inini ndichishanda, ndichimupa mari yekuti achengete mwana wake after all. Apedza izvozvo akunditi handina chandakaita paupenyu hwake, ndaingove munhu handidi vana vake. Saka iye zvino ndazonakei? Changati ndanaka, ndazonakei? Ndichigara naye chaiko chaiko aisada hama dzangu, aingoda kuti ini ndivepo, but hama dzangu kwaiti kukaitika nhamo ndaienda ndoga kunhamo inini kumba kwedu, ende ndaitozonopiwa iye aingonipa mari yekuenda, yekudzoka ndaitozonoitirwa mudeme ndave ikoko. Saka ndiye munhu angataura iyeye kuti anondida, anoda nezvangu. Iva pari kundinetsa, handigoni kuti ndipagamuchire, ndine bitanesi yakanyanya, especially chero kuti ndakamboedza kuti ndite move on, kuti nditi pamwe ndogona kuwana murume anondida, but ndikangoti gare murelationship ndotofunga kuti kuakazondiita zvakandiita baba vaya ndozodii. Mwoyo wangu unorwadza because ndakazvarwa ndiri 1. Saka ndaiti ndikaroorwa nemurume wangu, ndikazvarawo vana vangu, ndavewo nehama, but wotozoona kuti unonge uchiwedzerwa maronda pamusoro pemamwe maronda. Saka ndaidawo rubatsiro rwekuti murume uyu ndomuita sei, nekuti pane pfungwa dzake chaipo handipazivi. Izvezvi mukomana mukuru akazopedza chikoro ari kuno, ndakamutora kuno kwandiri kuSouth Africa. Musikana akasara ave kuenda form 1 ari kuna baba vake ikoko. Saka even ukataura nemwana musikana pafoni, anombotora foni yababa vake achitaura neni, unonzwa kuti anenge achiudza mwana mamwe mashoko
anodzimba mukomana She yekuti anenge achida kuisa ruvengo pakati pangu nemwana, kuti ati mai vako vakashata vakazodii. Ndiye munhu anozoda kudzoka futi achiti anondida. Zvinondinetsa because mwana anokubvunza kuti mama akataura neni anobva ati kana apedza kuti bhabhai musachapindura because dhedhe havazvidi. Vanoti kwanzi unotaurirei namai vako. Saka zvinondirwadza. After all, ini ndinobhadhara mari yemusikana anogara ipapo achiona kuti mwana aenda kuchikoro zvakanaka here. Sometimes ndinotobhadhara mari yetransport inotakura mwana achienda kuchikoro. Hembe dzemwana ndindotenga. Saka zvinondinetsa kuti baba ava vanombodei muupenyu hwangu, vanonyanyodei. Ndogara ndichizvibvunza. Izvino zvatofena mazuva tanga ndaigara ndichichema kuti anotora advantage yekuti handina hama. Ndine hama vana bamwe ndanani but havanziwo zvichemo zvangu, unlike kuti dei anga ari mubereki wangu kana kuti dei anga ari bhudhi vangu kana kuti zese vangu. Vaikwanisa kunenzwisisawo vakataura naye vakamuudzawo 1 2 words, but iye anotora advantage yekuti akaona pane weakness yangu, kuti weakness yangu iri pavana, ndoda vana vangu zvakadarikidza. Saka iye anotora advantage yekuti ukangotaura kana kuti anything akangoti mwana ada chakati anoziva kuti ndichatomhanya ndikaignore anobva andibloka kuti hauchatauri nemwana. Saka zvinhu zvinondinetsa kuti munhu iye akuzoda kudzoka achiti anondida kana ndada kuparadza upenyu hwangu. Ndinobatikana mukomana She kuti upenyu hwangu uchazovei kana ndikaramba ndakadai. Handikwanisi kuita move on nelife. Ndoramba ndiri pamwe chete, ndinge ndichishingirira ndiri kuno kuti Mwari dei vandinzwawo. Ndagona kusiyira vana vangu ndavavakira chimwe chinhu chekuti vanosara vane nhaka yavo. Handidi kuti vararame upenyu hwandakararama. Saka ndokumbirawo kuti vanhu veZimbabwe vandibetserewo. Ndoita sei nababa?